Masquera saying Zimbabwe, welcome to our channel, Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana chanka kukwepa nino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garoka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasmure Zimbabwe tawigira nyaya ya budani pa South Africa pa nyene tama South Africans achema achiti ma Zimbabweans awandisa ku South Africa shinzi vakuvakanganisira zvinhu zvavo shinzi vakucreata shinzi vari kuvatorera mabasa shinzi ndo zvinhu zviri kutrigger zvakare xenophobia nyanetsa iyoyi maSouth Africans ataura iyo achiti maZimbabweans vari kuvachoka ende vari kupa explanation yekuti their government ndo iri kukonzeresa muri Zimbabwe nyanetsa singaiti yaita kuti maSouth Africans hanetsane nema-government officials avo anosanganisira vanafikile mbalula shinzi relations government yeSouth Africa neZimbabwe arifana kupera shinzi only Zimbabweans are benefiting from South Africa. Wapo ma-reasons akawanda why maZimbabweans ari kuenda kuSouth Africa shinzi maZimbabweans ari kuSouth Africa because South Africa ndo yega the only country yakati simukire muregion zviri kukonzeresa kuti vanhu vabve munyika dzavo vachienda South Africa. Muri Zimbabwe amene munoona sei nyaya iyi takuigira ndofunga tweet yamuri kuona yapostwa mushure mekunge maSouth Africans anga achita debate paTwitter vachichema nekuwanda kwaita maZimbabweans uyezve vachichema nekuti ma-government officials avo ari kuwirirana neZimbabwe but hapana anything chiri fruitful chiri kubuda parelationship yeZimbabwe neSouth Africa. Muri Zimbabwe munoona sei nyaya yabuditswa tweet zvamurifunga pamusoro penyaya yemcomment section kuti ndizvo chii chingava chiri kukonzeresa kuti maZimbabweans anoflooda South Africa. Tweet zvamuri kufunga pamusoro penyaya yemcomment section.